inini kunoko vanosenzesa nickname yekuti chioko, vazhinji mukati kwachioko. Ndinorapa kubvira cancer, asthma, TB, zvirwere zvechirume zve6 kubvira drop, wainera next inonzi wainera. Okay. 6 dzemaronda dzese dzotondorapa. Koita vanobuda musana we ndinorapa, musoro, mudumbu, zvese izvozvo ndinorapa. Ko pane vamwe vari kutamburawo zvakare nezvirwere zvakada sana shuga nana BP? Izvozvo zvese izvozvo ndinorapa. Shuga neBP, aiwa ndikutobva mukurapa vanhu vakawanda izvinezvi. Alright. Imimi munoita zvokusvikirwa here kana kuti mungori munhu ane chipo chekuziva mishonga? Inini kuti nditange kuita basa iroro ndaita zvokurotwa, ndatombobva kumasvikiro chinzi audzirwe. Asi ndota ndaingorika ndarara ndotoudzwa kuti uyu muti unoziva here, ndotoomwa. Uyu unonzi vakandiudza miti kana ichipinda iri 4 pachirwere ichocho, ndaibva ndanochera, ndaibva ndatora kabata kangu ndopinda musango ndotonochera mishonga iyo. Nguva diki diki ndaibva ndaona vanhu vane chirwere sechandaita chandapiwa vachibva vasvika, ndototanga kuvabatsira. Ndararamisa vakawanda. So tingati isusu kana inini ndikange ndauya kwamuri ndichida kubatsirwa, munokwanisa kundiudza here kuti chirwere chako chauinacho handikwanise kukubatsira, kana kuti munoda kutozotanga maratidzwa kuhope kuti muzoziva mushonga? Vazhinji vanouya, ini handiti zviro zvokuti kusvikirwa. Kana ndakuita zvokusvikirwa ka nditi ndakuita sedzinza rangu, ndopanzi zvemusha wedu, ndopandinoudza kuti pano pakamira zvokuti zvokuti. Asi vanouya vamwe vandofonana, vanongoita kuti ndine chirwere chekuti, vanoita kuti uya ndikubatsira. Zvakawanda zvaanenge aida kubatsirwa ndobva tabatsirana. Zvipi zvamungade kuudza kuvazukuru venyu vari kunzvimbo dzakasiyana siyana avo vanenge vachidzimbikana nemi? Kana zvichibuda sezvazviri izvo zvati kutanga, zvese izvozvo anenge achidzimbikana nezvirwere zvandataura izvozvo, ayo ngavauye havo ndizovabatsira. Ko vamwe vanodaro runyoka kuti vanhengereke madzimai avo, munozvikwanisawo here? Kuitapi? Kuisa runyoka. Runyoka? Ini handidi zvokunyepera chinhu chandaita. Runyoka handisati ndambobata ikoko. Asi zvokuuchika madzimai, uchika asina mwana wewe, aiwa zvese ikoko kubasa kwangu. Ndinorapa izvozvo kusvika munhu atoita mwana. Saka kuno kwamuri kwamunogara uko, tingati matambudziko anonyanyosanganikwa nawo nevanhu vachida kuuya kuzobatsirwa nemi ndeapi? Fanike zvino chirwere chegomarara chakawandisa kusaiti kuno. Kana mandinobuya ndichienda munzvimbo dziri kure, vanouya vachizonditakura ndichitenda iko ndinobatsira vanhu. Ko pagomarara rotonzwa vamwe vachiri mukati vamwe vachiri kunze, nderipi chairo ramunobatsira ipapo? Ese here? Ese, chero vari muzvibereko, riri muchibereko, pakamoyo, pakai, skin cancer, blood cancer, zvese izvozvo ndabatsira vakawanda. Vazhinji vanonyanyochema nenhau yemaprizes kuti vanhu vadhura. Inini icho chipo. Kana vachiuya kwandiri handiti zvokudhurisa zvezvi, ndinoita zvokubatsira munhu kuti ararame. Ndozvandinowanzoita. Urombo muri yeZimbabwe kukanganisai chirongwa chamuri kuona. Senguva dzose isu veDrumas Media tinoda kukuzivisai kuti zvinotaurwa nemaprofita, zvinotaurwa nen'anga, zvinotaurwa nemasvikiro
hazvina chekuita nesu veD'S Media. Isusu tinotsvaga vanhu vanonzi nevanhu vanobatsira kuti vanogona here kubatsira kana kuti havakwanise. Izvozvo hatidi kukunyeperai, hatizozive zvimwe zvacho. Dzimwe nguva tisu tinenge tatobatsirwawo toziva kuti vanhu vanobatsira, asi dzimwe nguva dzacho tinenge tichiita zvekunzwa. Ngatiti iwe uri kuda mushonga wokuromba, saka hazviite kuti ini nditange ndaromba kuti ndizokuudza kuti uyu anogona. Naizvozvo tinorely neinformation yatinoudzwa nevanhu kuti uyu anogona, uyu haagoni. Saka kana musina kubatsirikana, aiwaka musauye kwatiri muchiti vanhu vaya vazozvifambisa sei. Asi tiri kuedzawo kukutsvagirai vanhu vane mbiri yatiri kunzwa kuti hongu apa vari kugona kunge vachibatsira. Senguva dzose kana muri kuona programu ino, tinoda 5 US kana mafarira zvekutaurwa neuyo anorapa, angave profita kana ng'anga, tinoda 5 US, 155 bond eco cash kana 110 marands. Munongotibata namba idzodzi dziri paWhatsApp, munongotitumira WhatsApp totanga kukurukura. Kana maona tisina kupindurai panguva iyoyo yamunenge kutibata, dzimweni nguva takabatikana, tine basa ratinenge tichiita, asi chokwadi ndechekuti tinotozongobatana nemi, totozongotaura nemi, tokuudzai zvamunofanira kunge muchiteedza kuti munge muchiwana namba idzodzo. Isusu veD'S Media tiri kuendera mberi tichikusapotai pane izvo zvamunenge muchida kubatsirwa nazvo. Ngatiti unogara kunze kuHarare, wauya kuHarare uda kuperekedzwa, tinokwanisa kukuperekedza, tinokusvitsa pamba pemunhu anokwanisa wacho kunge achikubatsira. Zvakare, kana musina accommodation, tine ma-affordable rates, tinokwanisa kukupai zvakare pekurara muchienda kunorapwa kwamunenge muchida kurapwa. D'S Media, taking you to another level. Don't forget to subscribe to D'S Media. Pandakatanga kubatira kuno indakatanga 1962 kubatira chiro chinonzi gomarara, ndichichirotswa kusvikira vanhu vaiuya. Baba wangu ndakakurira masikiro, baba wangu aisikira, saka vakanzi usaudzirwe, uya achaudzirwe, tiri kumasikiro. Kusvikira ndakangotanga kungonyuka ipapo kubva 1962 kusvika namanje. Chiri kumabasa kwandaishanda ndaitobatsira vanhu, zvaitozikanwa nevachena varungu vaya. Vanhu vakatondisvikira vaitotaura kuti enda unobatsira vanhu kuti vararame. Tingati mukubatsira kwenyu vanhu, pane here chimwe chirwere chakatokushamisai kuti ndini ndabatsira here munhu? Zvakanyanya vandaifunda nekuti kunotomboya vamwe ndichifundira kuti uyu munhu asi vatora nemunhu akafa kudhara kuno, vauda kutondisira panguva yakaoma, asi munhu iye ndichimubatsira achirarama. Vakawandisa kwete mumwe chete futi, vakawandisa. Kana mandinoenda ndichinobatsira vanhu, unosvika munhu wachona achitonzika vanotone 2 years, munhu atasiya kutoita, asi tapinda mumakiriniki vanenge zvinhu kune vakawanda vari kubva kukaranda uku uchiti manje apa ndikutobatsira vamwe vari kubva kusaidhi mwana mutoko vainzi vakaita 2 years chakuti, asi izvozvo from 3 weeks idzodzidzo vanhu ivavo aiwa mumwe wacho akutodzokera nhasi. Ko vazhinji vari kuchema nekubirwa nembavha? Auko handikwaniko, handisati ndambozvipiwawo izvozvo. Indiwanzoda kutaura chokwadi, handidi zvokuti munhu wozouya achiti vanoita zvokunyepera munhu. Kana kuri kufa kuchirwere, nguva yake yekufa yemunhu inokwana, asi uchimubatsira inogona kukwana. Asi chokwadi zvandiri kutaura izvozvo ndabatsira vakawandisisa, ende nhasi ndamboona problem futi. Ndoona mamwe madzimai vachiti vanogara kunonzi kuita sei zviya zvokuti ropa ravanoburitsa riya, mumwe munhu anogona kuramba achingobuda, kozoita vamwe vokuti havatoburitsi. Izvozvo ndinozvikwanisa futi. Vamwe vanoita zvekuroyiwa zvokuti aramba achiteera, izvozvo ndinovhara. Umwe anoguma nguva yekuguma isati yakwana, ini ndogona kuvhura futi.
zvirwere izvo. Ko kune vakasungwa kuti nyangwe akadii mukadzi nyangwe akaona akanaka sei hapana chichakwanisa kuitika? Izvo zvanisandazviita. Ko zvepabonde izvozvo zvemumba kuvarume vanoguma vamwe vanoita zvekusungwa zvizvi kuvarume. Inini kuvarume ndinawo mushonga wekuti musana kana waparara zvizvi ndinowedzera kuti aenderere mberi, ndinozviita. Zvokuti asakasike. Nekuti izvinezvi ndiri kuona vana vechidiki vazhinji vakuuya kumba kwangu ndevechidiki vari kuma30 chakuti years vamwe 20 chakuti years, mushina uchashanda mazona. Chii chinombokonzera izvozvo? Chimwe chandakaona vafana vedu vamazona vanokurumidzira kumhanyira pabonde apa mishonga havadyi. Zvinyani ini nezvinezvi ndane 76 years, ndazvarwa 1942, but kundipa mukadzi kana musikana ndomuberekesa. Asi vana vandiri kusangana navo ari kuma30 chakuti years akatoguma, umwe asati atombobereki. Ndikupanzwisisa. Saka inhauye mishonga kana isusu taiti mwana akasvika pa 7 years totanga kumubikira mushonga, akasvika 15 years tomupedzisa kumubikira mushonga. Kana ari wekwangu ndopota ndichimubikira pagore kana pa 6 months achidya kuti arambe akasimba. Handidi kuti mwana azonzi ingomwa. Kana kuri kumadzimai, mwanasikana akaita jeko gono ndio rinokonzeresa kuti mwanasikana aita se ashaiwe mbereko. Asi ini ndinouraya gono rachona ndokuti azowana mbereko. Kana vazhinji vanouya, handotone vana vandakauchika vakawanda vari kutofamba. Vanhu vakauya kwamuri vachizoda matare, munovapa matare? Handipe matare. Anouya achizizira ega panyama yake kuti ini ndiri kurwara zvekuti totanga ipapo tichienderera mberi. Zvematare izvozvo ndaona zvakawanda. Inini zvandiri kutaura kuti ndinosvikirwa nezvekwangu zviri mumusha. Vamwe vazhinji vanoita zvekunhonga, vamwe vanoita zvana chikwambo chichi izvozvo. Kudzinza rekwedu hakuna izvozvo, hakuna mabata-bato akafanana naye. Saka imi mamubvise zvikwambo? Handibvise, ndosaka ndati ikoko kusati ikoko handikwani. Saka mati munonzi sekurani? Chioko ndokuti kuno kwese kuno mukangoti sekuru Chioko vanondiziva. But ndo zita renyu here? Aiwa, zita rangu nonzi Ernest. Ernest ani? Ernest Anderson. Okay, sei makapuwa zita rekuti Chioko? Chioko baba wangu. Aiwa. Chioko i nickname ya baba wangu. Saka isi family yedu vanhu vakaona baba wedu vangoti mwana wa Chioko. Andimapona. Saka nickname yedu kuti ibve ya baba kuti Chioko. Munhu wese akamulanguza kuti mwana wa Chioko. Saka isi tangoda ndo ya Chioko achioko. Saka ndiri kutoshanda kwese kunuko. All right. Kana ibaba pesa apa vanotoziva kuti auyi ndi Chioko mazuva. All right. Kana vanhu vanotouya kunuko vanobva kunzvimbo dziri kure vanotobvunza vachiti ko paChioko ndepapi. Ini nickname yangu inonzi Jega. Sei muchinzi Jega? Indaita zvakawanda masports andakaita akawandisa. Masports? Kubvira kubhora zvese ndaitamba tikatora zvevasikana ndakabva niko. Maimboona stere? Ndakamboona ndikaona nguva yacho